atibatike zvechopu chopu. Gore rinera kudyiwe rinopisa. Muri yeZimbabwe kana tichitaura batai manzwi vadzoka vakomana na Jameson Timber ende vakomana vacho vari kuratidza kuti hadzisi shiri zvadzo pane nyaya idzodzo dzezvinhu zviri kuitika. Right, pane nyaya iri kunetsa, nyaya yemandate yanga iri kunetsa, yanga iri kutaurwa ichitenderedzwa naadvocate Nelson Chamisa zvichinzi ko munhu anongobudikira achingoti ndinda kutoconveya ndakutoningirika vanhu anenge apiwa nani mandate is better ko munhu ka ombodzoka kuti ndakamboitawo MP weMount Pleasant chinchichichi saka ndakungokumbira kuti ndingofanira kungoningina uchipinda uchitangira ipapo than kungomuka from nowhere uchinzi kuita mandate. Isusu we all know vanhu ava vakatanga vese kudhara vakabvira kare vachiita chinhu ichi vachichimhanya ana nhingirikini vava ana Jameson Timber vachingomhanya vachingoenda vakadaro vachiita zvinhu maitiro avaingoita ava nditi but pane kumwe kakusazonzwana nakari kuitika ngezvinhu it's like alright Chamisa mushure mekunge ati abuda mune zvematongerwo enyika chinhu chaakutoramba zvamuchose vanhu vari kuuya vachida kunozemberana nezita rake kuti ndiri kuita zvinhu izvi because of Chamisa, ndiri kuita zvinhu izvi because of chinchi. Ndo nyaya dzaasiri kuda kunzwa idzodzo. But anyways, kana uchiziva kuti uri panapa iwewe uri team ya Jameson Timber unongonyora kuti Timber in the comment section. Asi kana uchiziva kuti uri team yekwa Chamisa unongolike this video handiti tobva taona kuti ndiani ane vanhu pakati pa Timber na Chamisa. Kana uri wa Chamisa like, uri wa Timber nyora kuti Timber. Right, Timber respondi yake yakupindura panapa zvinhu zvakataurwa naChamisa ari kuti zvoni today I wish to acknowledge all citizens and leaders who stepped forward before the Constitutional Court in defense of constitutionalism. Special appreciation to Godfrey Gurira, co-applicant and DCPO veteran desk co-head, Prince Dubeko, head DCP Citizens Engagement Desk, and Professor Laf Momaduku, lead advocate and NCA leader. This effort was not for individuals, positions, or organizations. It was for Zimbabweans. A reminder that democratic work is collective work. Different actors, one constitutional purpose. Mandate is not declared. It is earned through service, organization, and showing up. The court has reserved judgment. Hashtag defend the constitution. Murukupanzwa ere bye akapiwa nani mandate munhu iyeye ndo paari kupindura panapa munyaya yake mutsamba yake yarunyora ari kuti mandate is not declared. It is earned through service, organization, and showing up. The court has reserved judgment. Ipapapapa. I declare you a mandate. Mandate is not declared. It is earned through service, organization. Ana Timber ningori background. I still remember madeza yapa akasungwa Timber pepe achisungwa nemayouth anga nawo pepe zvakarwadza hazvo honestly speaking because vanhu vazakuti akoma zodire kusunga munhu mimi muri kuda kunigirikina why muri kuda kunoswera muchinomhanyira nyaya idzodzi dzekuita dzekumhanya muchinosunga munhu dai mambomuregerera but tiri panyaya iyo ndiri kuonawo kuti vamwe vanhu vasiri kubatwa naye zvakanaka because vamwe vari kuti wakurumidza kupindura Timber imbochikora muzeya manzwi make a call to Nelson Chamisa, have a conversation, the two of you, and agree on one thing, then mofamba chinyararire kana muchisiyana mosiyana zvakanaka ndizvo zvinoitwa. Mazano aya matsola tamba wakachenjera sauhira usiku hurefu ndo zvimwe zvekutaurwa nevamwe kuti wazokurumidza, which is why Nelson Chamisa was saying you must put your political credentials at the fore as the basis of why you should lead the coalition. He even mentioned some of your credentials don't fall into the trap of undercover Zanoids desperate to divide the movement. Patoshata patoningirika because uyakamborambo wake akati haina ndichada kuningirikina umwari kuti Mr. Timber you have mandate through service not through Nelson. Nelson is a CIO operative. He doesn't want any institution. He is just building politics for himself. That's why he dropped BT Kore wende fadzai mahere. Now he's calling you a sellout. Chamisa ndomuziva izvi zvimwe zvinhu ma-allegations avakukandira munhu amene kuti zvinenge zvine umbo here but vanhu vanongotaura zvavanoda at the end of the day. Mazuva ano Zimbabwe kwaunogona kuti ninga ari kushanda nesystem, nyarara iwewe uri kushanda nesystem. Zvakaoma.
Egedza timbonzwawo zvimwe zvekutaurwa nevakuru vari panapa pamwe zvichida munogona kungowirira nazvo because mazimbabweans nyaya dzacho dzinopedza simba, unopera strong ukadenye vanhu ava. Ameno munogona kutodzawo kuti mhinduro yatimba muri kuionawo sei papindurana nana Chamisa ipapa? Mukasi kuLand TV achitamuka zvakanaka. kuLand TV ndanga ndakateerera audio kana kuti show yenyu muchitibetsera kutizivisa about court yaNezuro nema-outcomes ayo. Toda kutenda Mwari pane zvatakakwanisa kuachievha pakoti yaNezuro iyoyo. Tichida zvokutenda Mwari neushingi hwatiri kuona Comrade Madhuku vachiriska life yavo nemhuri yavo vachiitira ruzhinji rwose rweZimbabwe kuti tisunungurwe. Ndoda kuti vakuLand mutibetsere kutitendera kuna vaMadhuku pakuita kwose kwavari kuita vachitimiririra kuti upenyu hwedu hushanduke, upenyu hwedu husunungurwe. Vasanyanya kushora nekuti maZimbabweans tine chifo chakagara matiri nguva yakarebesa. Chifo ichi munhu kana akagara ane chifo nguva yakareba anozotoona sekuti zviri normal, asi zvisiri normal. Saka kubatana kwamaZimbabweans kunotora nguva kuti maZimbabweans azobatana, nemhaka yekuti takatora nguva yakareba 46 years dzokupatsanurwa hachisi nguva diki, inguva hombesa yakakurisa. Asi tinoda kutenda vaMadhuku nokutibetsera kwose kwavanotiitira. Hongu tinozviziva kuti pane history, but if we want to speak true, kana kuti tichida kutaura chokwadi, vaMadhuku so far pane zvavatiitira maZimbabweans zvinokodzera kuti tivaregerere pane vose vakanga vakabatika pamwoyo pavo nezvingava zvipi zvakaitwa navaMadhuku. Tinoda kutenda singambobvira vaMadhuku nepasi pemwoyo wangu chaipo chaipo. Ndinovimba kuti maZimbabweans ticharamba tichiona simba rose rinoitwa navaMadhuku tichavatsigira napose patinokwanisa kutsigira napo. Kunyangwe mumwoyo medu makanga mune murume mumwe akanga arimo Chamisa, but ndinovimba kuti nekudhoterwa kwose kwatiri kuitwa naChamisa, mwoyo yedu ichasvika pakusunungura kuti tikangamwe nezvake murume anonzi Chamisa. Kana Mwari vachititendera kuti vaMadhuku vatitungamirire, Mwari vatendere futi maZimbabweans kuti mwoyo yavo isununguke, tione kuti murume uyu zvaari kuita izvi ari kuita kuti isu tisunungurwe. Tichida kutenda futi audio yataurwa ichitaurwa navanyaTsimba Mutota. Tinotenda futi nemashoko iwayo okukurudzira, mashoko akanaka asingambobviri. Taitofunga kuti imi vakuLand muchatibetsera kutikeetera WhatsApp group revanhu vamunoziva kuti vanhu ava vanhu vari seriously vari kugwadziwa nekuda kwokuti Zimbabwe ichinjiwe. Munoziva vanhu vari kutumirai maaudios enyu and tinoziva futi nekuanalyza kwose kwamunoanalyza nako matopics anenge auya, mahot topics kana kuti mabreaking news. Zvizhinji zvacho zvamunoanalyza kazhinji kacho zvinozongodzoka zvoita sematsananguro emunenge mazviita. Taitokumbira kuti pave neadvance group revanhu vatinenge tichiona kuti vanhu vanotaura nyaya dzimwe chete, sekuva nemagurupu ariko evarakashi, vekuti varakashi vanenge vane magurupu avo anenge akamirira kuti varakashi chete. Tokumbirawo futi kuti mutigadzirire gurupu revana veZimbabwe vanozvipira kuti isu
zvipira kuti tichatsigirana nemumwe nemumwe achamira kuti Zimbabwe isununguke, zvisinei nokuti tichati ndiva Job Scala kana kuti ndiva Madhuku kana kuti ndiva but zvamanje manje murume watiri kutomira naye ndiva Madhuku, nekuda kumira kwose kwavari kumira nako kuti Zimbabwe isununguke. So I was thinking kuti maybe mogona kutigadzirira gurupu risingadi nonsense, rinongoti kana munhu atanga kuopozana neajenda yatinenge tinayo, mune anofanirwa kuti abudisiwe mugurupu. Munhu angofungidzirwa kuti chigananda kana kuti mutengesi anobva abudisiwa mugurupu. Saka I was thinking kuti tinofanirwa kuti tive negurupu iroro rinenge richishewa imwe information yekuti tikwanise kuziva kuti, nekuti ruzhinji rwedu tinochida chose kuti tibatsirewo patinenge tichida kubatsira napo. Vana vaMadhuku vakanaka kuti vanokwanisa kubatsira zvinooneka nekuda kwenjere dzavakapiwa naMwari. Vamwesu hatina chikoro but tichida kucontributawo something panenge pachida kuti ticontribute. Saka ndosaka tichida gurupu rokuti vana vaMadhuku kana vachida information yavanenge vachitipawo kuti tigare tichiziva, tichiziva kuti tiri kugwa pamwe chete navo tichibvira kuti nyika yedu isununguke. Ndingava ndisina kunatsa kukwanisa kutsanangura zvakanaka, but I think mageta sense yezvandiri kutaura semunhu akadzidza, semunhu anowanza kusangana nemaodhi akawandisa, munokwanisa kugeta sense yezvo zvandataura. Ngatirambe takashinga varume, ngatirambe tichinamata. Mwari wedu anotirwa, Mwari wedu